Hello guys, togashira muchirongwa chenyu chamasecret nemaconfessions. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Dzikorinde tsa. Ndini zvangu ndaitambisa mazangalewa mwedzi unopera ndichitsvaka mari yerent mubhawa. Waste management ndainge ndakaitwa zvekutrainwa chaiko, so kutora mari vatete aiwa masmall. Instead yekutambira mumabhawa enzara ndainge ndotambira kumabhawa makuru, uye ndainge ndogona kunyurura the pretenders from the real money. Vane mari chaiyo nemawannabe vatete. Chero mapfekero wangu waisambofunga kuti ndaiva munhu anotengesa mbiri. Ndaitopfekawo zvakatsiga zvine order zvakare. Ndakaona kuti pane imwe men yakakabira biti. Ndakaziva kuti ndainge ndapinda vatete, ndainge ndakanda chirauro, uye chainge chabata hove huru shaki baba. Baba vaya vakandi approacha semunhu aiva pabasa. Ndakabva ndatanga kunegotiata mari yangu, ndikapiwa, ndikagara ndaziva kuti panodziya. Takaenda kuloji, tikanotamba mutambo wakuru. Takati tapedza, ndakabva ndakandirwa rimwe zibhuriki remari, ndikafara chose, ndikati ndofunga ndainge ndamuimpresa, ndainge ndafadza mutengi wehwawa. Handina kuziva kuti ndainge ndadya mundiro imwe chete naSatani chine nyanga. Handina kunge ndaziva kuti kusangana kwandainge ndaita nemurume kwaizondiunzira matambudziko makuru chaiwo mukati meupenyu hwangu. Zvandaifunga kuti ndainge ndapinda pane mbinga iyi, handina kuziva kuti mbinga iyi yaizoita mari neni. Apa tete chakaipira mahook ups ndechekuti unenge usina phone number, unenge usingazivi zita remunhu, hakuna zvekubvunzana mutupo kana kuti unoshandepi, so kuzotsvaka munhu iyeye kunonetsa. Pasina vhiki ndakatanga kunzwa kusosona Afrika yangu, ndikazviita brush off, ndikati haiwa zvaiva mupfungwa dzangu. Murume wairatidza kuti aiva healthy uye anga akagwinya, kuti anga ane chirwere chepabonde, ndefunge kudaro. Kusosona kuya hakuna kupera, kwakatoita worse. Umwe musi ndakaenda kuchimbuzi, ndikanotarisa papendi pangu ndokuona pane tukonye tudiki tuchiita kutamba turi tupenyu. Pfungwa yekuti twainge twabva pai yakandinetsa, ndikafunga kuti kuda nenhau yekuti ndaizvifunga plus nhau yekuti ndaivaviwa. Mangwana zvo ndakatarisa zvakare, zvakaitika ndezvekuti ndainzwa kusosonwa kuita senge pane zvinhu zviri kufamba zviri kuda kubuda. Pandakanotarisa makonye airamba achiwanda, ndakavhunduka ndikambotodurura manyoka chaiyo kuti asi ndaive ndakuora ndichifamba. Mangwana ndakafumobata jongwe muromo, ndakananga kuchipatara ndikanotsanangura nyaya yangu. Vatete vana mukoti vakati hakuna zvakadaro zvaiva mupfungwa dzangu, hakuna munhu akambobuda honye achifamba, zvinhu zvacho zvaita senge zvine mushonga mukati. Vana mukoti vakanditarisa vakaona kuti zvose zvainge zvakaringana. Ndakaitwa matest akasiyana-siyana, ose aingouya ari negative. Asi makonye aya chero hazvo kuchipatara painge pasina chavaona, indairamba ndichivaona. Apa ndainzwa kuti pane chinhu chiri kundifamba kunhengo kwangu. Ndakaona kuti zvechipatara chevarungu zvainetsa. Ndikaenda kune imwe n'anga. Vatete, n'anga yakangoti ichiposhera mabhonzo ayo, yakadzungudza, yakanditarisa so. Ndakatosheya kuti zvinorevei. Yakanditi ndakashinura, uye zvainge zvaitika pandiri zvaigona kuroyonorwa nemunhu akazviita. Unopera simba. Inini geti top notch bichocho yezvo. Ndava kugwesha mun'anga ndichitadza kuita mari. Ndakaluza weight zvemufirimu zviya. Chero iyo top up yekutsvuka ndainge ndaita yainge yotamba reverse jive. Vatete ndakadzokera kumasettings. N'anga yakandiudza kuti uroyi uyu unowanzova kudivirana Congo. Ndikati asi mbinga iyi yaiva long distance driver kani. Unosarawo nemubvunzo isina anopindura. I was not convinced kuti n'anga yaitaura chokwadi. Ndakaenda kumaprofita, ndikaimbirwa nziyo yetsitsi, ndikai amai hamuna nguva, ndiri kuona gomba mberi kwenyu. Profita akarondedzera mafambiro andaiita ndisati ndapuwa penjeni makonye iyi kuti ndaita basa rekutengesa muviri. Vatete, ndakai kuti ndisapera nekukasika ndaifanirwa kutenga nyama ndoipfeka. Ndaiti ndikapfeka nyama iyi ndomboita karelief nyana. Nyama dzangu hadzirwadzi zvakanyanya. Ndakava nokunzwisisa kuti bhiriki remari randainge ndapiwa rairevei. Vatete, bhiriki raiva rokutenga nyama. Apa mari yacho yava kupera. Apa handichakwanisi kungwavha imwe. Dai ndine pikicha yake zvimwe ndaikandawo pasocial media kuda paizowana nomuziva, uye dai ndaizosangana naye ndaida kumubvunza kuti ko wakazviitirei. Ene ndaitengesa muviri handirambi, asi utsinye hwenyoka inokobora chaisingati ndehwei. Ndiri kufunga kuti umbinga hwaanawo hausi hwekushanda nesimba bodo, asi ndewekunubukira vana vevamwe. Kuwanda kunoita makonye kwandiri kuita maybe ndiko kuwanda kwaita mari yake. Ndikarapiwa ndinotendeuka kuva munamati chaiye. Manje ndiri kungonzwa kuti hazvirapiki. Akazvita ndiye anogona kuzvibisa. Vatete, chokwadi
ndoita penje nemakonye here, dai iri AIDS ndaiti ndinomwa hangu mapiritsi ndichienda, zvino penje nemakonye here, ndachema hangu. Right. Munoziva nyaya dzakadai dzoita kuti ndivaviwe ndohwachando ndogona kuda kutopfeka bhachi. Makambozviona nyaya dzine makonye mukati, it just makes you, I don't know, but yeah, zvakaoma hazvo. Ndozviri kusanganawo nevamwe pamunenge muchiita madhiri, muchitsikisa madhiri mutauni, muchiona mbinga, muchiona kuti iwana B ichi. Hamene kuti munozviona sei? How do you see kuti uyu iwana B mbinga, uyu ndiye chai. Zvino bambo yako vakakanda briki remari vaenda kuloji kunotsikisa madhiri. Zvino madhiri aya akushanduka kuita makonye. Ndawakutya ndanzi manesi anga asingazvioni zviri mupfungwa dzako, ndopaunoona kuti zvakaoma chokwadi. Regai tipinde munyaya inotevera. Vatete ndakaroorwa nemurume aimbenge akaroora, a very soft spoken munhu. Vatete ainge asina kana problem nemunhu in terms of resources. Aivepo zvekuti ndakatoshaya kuti mai guru vakaenda vainge vashorei pazirume zihangi rakadaro. Aiti chero kada kuenda kusleep over vatete hapana chaitika. Ndakangoti munhu akazvibata zve plus anoita respect muviri wangu. Ndakatoroorwa mari ikaenda kumba. First night together ndioni nengo yake fototozi haishandi fototozi. Vatete kuti ucheme unochemerane kuti ubude mumba zvonzi woyo ane anti-marriage spirit. Ndakati rega ndigare. Asi chaindinetsa ndechekuti taigara namai ndange ndisina dambudziko nazvo sezvo vainge vati kurei pamakore. Mai vaiswera zvavo vakavata nekuti vaikomplena kuti nyama dzavo dzinovarwadza. Musi murume wangu akaenda kunotandara namai semazuva ose, asi ndakati regai nditevere. Zvandakaona zvakandipedza power. Mwana namai vaisangana pabonde, mai nomwana here. Vatete simzi simba rose raenda kuna mai. Kana murume wangu auye kwandiri mushina haushandi. Vatete mai havana kumboramba kuti vanosangana nemwana wavo pabonde. Hanzi saka uchaita sei? Kuti izvi ndo zvatagara chingoita. Zviri nani pane kutsvaka chirwere kunze. Ende nengo yake haisi kuzofa yakashanda as long as ndiri mupenyu. Vatete hapana mumwe munhu andokwanisa kuudza nekuti ukada kutaura kuhama unonzi uri kuvapfuma. Asi vana mai musazodaro. Ndakava nekunzwisa kuti sei mai guru vakakonewa even though materially zvese zviripo. Ndakangosiyawo vatete regai amboitawo zvamai vake. Pekutanga ndaifunga ndi mama's baby. Izvo zvitori wese. Sure. Chokwadi. Okay, ini ndakajoiniswa satanism muno muSA nekusaziva. Handina kugara ndambobvuma zvose zvavanoda. Vakati tipe ropa ndokuti zvinhu zvako zviite. Ndikaramba vakati tokuuraya. Vanotoda kundiuraya but vari kutadza kundiuraya. Vaida kuti ndiuraye vana vangu 2 same day. Ndikaramba. Vakati chitipa mukadzi. Ndikaramba. Vakati chitipa chero munhu wausingazivi. Ndikaramba. Vakauya nemari inoita $2 million nemota GD6 neBMW. Ndikaramba. Vakatumira nyoka dzavo zhinji dzichinditandanidza nekuti ini Mwari vanotaura neni kuti usabvuma zvachose chero zvodini. Vanouya kuhope vachida kuurayira vana kuhope, asi pane kugwigwa kwakasimba kwandoona. Asi pandoona kuti vari kugwa neni ndepekuti every day by 3 AM nengo yangu ndopepuka yakamira. So please kana pane anoziva anogona kundibatsira please ngaandibatsirewo. Ndibatsirewo. Ndakaona nhamo imi everyday zvaiuya nazvino zvinouya but ndongoramba zvakadaro kuhope. Iye wacho ndakamuvinga akati kunyepa uya tipedzise mudzimu wako. Ndikati so no ndo nyaya dziripo right. Guys I think kana uyu munhu anyora murume apa handitika munhu ane nyaya yake yekuti vakauya nemaBMW vakaenda $2 million zvose zvavataura but he is not a good storyteller. Vedweka kana muchinyora nyaya dzenyu handiti gate A B C D sekuti where did you meet these people? How did they start coming to you? Chii chakaitika kuti iwe utange kuzoingwa nevanhu ava handiti? Alright, ngatipinde munyaya inotevera. Sei tete ndadzoka futi nyaya yangu yakamira yakadai. Handidi kuzvichenesa divi rangu. Ndoda kutaura nyaya sezvairi. Ndiri mukadzi ane makore 24. Ndakaroorwa 2021 ndiri mudiki chaizvo. Ndakakura ndichirerwa nababa namai, everything was okay. Handina kumbosangana nemahora. Back to my story tete. Ndaisada kuroorwa nemurume wandinaye nhasi. Asi ndaive ndisina option nekuti kumba kuzimu. Ndaiva ndaporonga ndadana nemurume wemunhu. Mukadzi wacho aida zvekutondirova. Uye nyaya yaiva yasvika kuvabereki zvekuti ndaiva ndogara ndichitukwa uye vakatondirovera nhau iyoyo. Uye raini rese rainge radhuma nenyaya yangu iyoyo.
Saka ndakatiza ndikauya kuno kuJoni kumurume wandinaye. Takagara tete, munhu akatanga kundirova, akandibvunza rimwe zuva kuti ko iwe wakagarira pano. Vamwe vanoti vakagarira vana vavo, ko iwe wakagarira hani? Ndakashaya mhinduro. Ndakazowana basa ndikatanga kushanda. Chakazondirwadza last year akangobuda pamba murume uyu asina kutaura, akabva asiya foni yake pachaja. Saka panguva yakabuda murungu wangu akaisa message achiti ndiwe kubasa. Ndakagadzirira ndikaenda kubasa. Ndakasiya makii garayira vatinogara navo, kana baba vekwangu vadzoka muti ndaenda kubasa. Ndakanoshanda tete, ndadzoka pamba ndakawana achiratidza kuti adzoka nekuti foni mainge musina uye hembe dzaakabuda akapfeka dzaiva mumba. Akazodzoka zvekuma 2 masikati nanasekuru vake. Akatanga kundirova achiti wazoenda kubasa usina kundiudza sei. Ndikati ndaizokuudza pai nekuti wanga wasiya foni. Zvikanzi alright, waregerei kundiudza kuti waenda kuperiod. Nai tete, zvairoverwa munhu izvozvo. Akandiponda nepuranga zveshungu zviya. Handizivi kuti chandaiva ndamutadzira chii, asi ndakabatanidza njere dzangu ndikaona kuti inhau yembereko ndiyo yanetsa, nekuti munhu angangondirovi kuti waenderei kuperiod ukasandiudza zvinhu zvakasikwa zvakadaro. Tete, moyo wangu wakaputsika. Ipapo handidi kunyepa. Ndikafunga kuti ndinomubatsira nepei yangu yese achiti tiri kuvaka musha. Handizivi kuti moyo wangu wakaita sei tete. Handitani kuregerera. Iko zvino akaputsa foni last month yandakatenga nemari yangu achiti unokoshesa foni kudarika ini, achiti muka undipe chikafu maoko, asi plate yaingova patable. Akatarisa nayo apa aivadzoka kuma10 kubva kubhawa. Handizivi kuti kuda ndaiva wrong. Pamwe ingadai ndakamuka ndikamupa plate yacho, asi ndakazoongorora ndikaona kuti no man, nezuro wacho ainge anditi une mari. Ndikati handina mari cause ndaive ndazvidza kuti this time handisi kuda nemari yangu. Saka iye ndozvaiva akatsamwira izvozvo. Ndakazoongorora futi ndikaona kuti anoda kurwa neni after ndapedza kumubatsira nemari yangu. Kana iri towards month end anenge achita kunge munhu kwaye. Ndikakuudzai tete kuti kutumira mai vangu chaiko hadi. Sekuti ndikati ndoda kutumira mama mari yepei yangu, anotsama oti kujaidza vanhu. Nai vatete, mai vangu shuwa ndivo vanonzi kujaidzwa. Apa iri mari yangu tete, ndinorwadzwa kuti ndidye chikafu chakanaka. Mai vangu ndichiziva kuti handina kuvatumira, ndinonzwa moyo wangu uchiremera. Izvezvi vaiti vakurara muimba inovhinza. Magumbezi vakati havana, asi ini ndichishanda, munhu achingoti tiri kuvaka. Kana asina kumwa doro, munhu atori right, but kungomwa chete ma1 anobva atanga. Ndakazowana mukomana wandaida naye paFacebook. Hatina kunge tarambana, asi pandakaita mabororo angu kumusha, ava vamarried men ndo pandakasiya. Ndikauya kumurume wandinaye patime iyi aivawo kuJoni. Tete takataura paFacebook kusvika ndamupa nhamba. He is a married man nemwana 1. But tete ndanyora murudo zvangu nemunhu yeye ndikubata saqueen. Moyo mangu ndinonzwa makasununguka ndichitaura naye. Kubasa smiling tete. Ndaiva ndanzwa nekubvunza kuti are you okay? Chigara ndakatsamwa. Right now ndikufunga kunyepera murume uyu. Ndimbondoona munhu uya. Fadza moyo wangu ndichitaura naye. Anoratidza kuti anondida tete. Zvaanondiitira ndiri kuregreta kumusiya kwandakaita ndichimhanyira mhondi. Ende anogara achitaura kuti ndinokuda ende ndaikuda kubva kudhara but wakangondisappear. Tete, ndanyura murido ini ndikafunga kusiya this toxic marriage. Ndoshanda ndochengeta mai vangu. Mama vangu vanotambura vedu. Apa baba vangu havashandi, vanongorarama zvekubatanidza. Apa kubasa kwandaenda murungu akati asisina mari kundibhadhara Monday to Friday. Saka kutanga August ndichangenda kuenda once or twice per week. Saka tete ndokumbirawo mukadzi stay in mabasa ndorida hangu. As passport handina, ndiyo nyaya yangu ndinotenda. Right. Heidi. Kwekutanga let me see. Ndiri mukadzi 24 ndakaroorwa 2021 ndiri mudiki chaizvo. Saka you got married to this guy. Ndaisada kuroorwa nemurume wandinaye. So this man married you. Akabhadhara lobola. Is that what you are saying? Because wanga waita sekuti wakatiza kuZimbabwe kune nyaya yemurume munhu waida naye ndobva uya ukagara nemunhu. Saka handizivi kuti 2021 uyu murume current husband akabvisa roora here kana kuti angori munhu wawakatizira kwaari. Because kana uchigara nemunhu anokurova nemapuranga, nepuranga kusvika radambukira pauri. Imagine kurohwa nepuranga. Munhu anokurova nasekuru wake, munhu anokurova kuti waenderei kuperiod, like he's just an abusive man. Handiti kana kuri kuti baba ava havana kubvisa mari, chero akabvisa mari, guys, ndoda kuziva kuti for how long can people stay in toxic relationships? Right now akuti ini ndakutodana nemumwe murume manje because iye atoriwo married and ndikutomuda tikutodanana. I also realize kuti madzimai panyaya dzemari ka I think ndosaka muchiona kuti
handiti kwanzi kana vanhu varoorana kana kuri kuti vakaroorana. Kana vanhu varoorana munoita zvinhu zvese, you plan things together. But manje unoita sei kana wakarogwa nemurume akaita seuyu? Mozisi anonzi Nabal, murume waAbigail, a foolish man weBhayibheri. If you are married to a foolish man, what do you do? Because haungati mai vako havana gumbezi, mai vako vanovata mumba inonaya, mai vako havana chikafu, iwe uchidya vhorosi uchichuchumisa mafuta Joburg kuno. Handifungi kuti zvinhu zvakanaka. Haidi kuenda kuDragon City uko unotenga magumbezi maviri akachipa, wotenga magrocery, rice, flour, sugar, endesirai vabereki chikafu. Vabereki venyu havafaniri kushayiwa chikafu. Ini ndinorwadzwa pose pandinoenda kumba kwedu ndowana kune ka 2 kg kerice. Mai vangu vane ka 2 kg kerice mumba. Haini zvinondirwadza ini. Ndinoda kuti vagare vane ma 20 kgs sugar tea. Kwete kuti ndine mari yakawandisa. Asi ndozvandinoshuwira kuti vange vane flour. Kumusha kunodiwa ma basics: flour, sugar, rice, macaroni, cooking oil. Hazvifaniri kushayikwa. Mugarden muzere zvinhu. Vanorima ka, vane mabatanati, vane matomati, vane muriwo, zvinhu zvese zviripo. Asi vabereki vedu ngavasashayiwa. Ndiri kukurudzirai madzimai ose, dzidzai kuti vabereki venyu ngavasashayiwa. Ndoziva kuti madzimai akawanda vanosvika pakutoba kubira murume kuti arega ndibe nditumire vabereki vangu. Because murume wacho anenge achiita sekuti kumba kwavo ndiye oga akazvagwa, ndiye ane vabereki. Pane varume vakadaro. Ndoziva kuti pane varume, people who come for me, pane varume vakadaro. In most cases varume, they have money. Varume vane high paying jobs. Saka unoona kuti kazhinji kacho munhu anenge ane mari murume ndiye mai vake havazezi kuti mwanangu hakuna chakati kotumira. Iwo kada kuti pamusoro zve-mai vangu vanga vachikumbira, yatova mhosva. Saka madzimai, whenever mukaita chimari chenyu, ndoziva kuti pane vakadzi vazhinji vanofanira kuanaunza kuti nhasi ndazobata 100,000 uchiudza murume. Venyu zvenyu. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Ndoda kutora this time to say thank you tina anonymous wedu atitumirawo 1,000 as we are raising mari yekuti mwana aende kuchikoro. Tiri kuda about $500 ekuti mwana akwanise kuenda kuchikoro. Mwana wedu akaona scholarship, mafees aribhadharwa, maflights, chikafu zvese. Asi chetungodiwa imari kuti kana asvika agone kusetla nemari yelaptop nezvimwe zvinenge zvichida hazvo kuchikoro. But the rest for the next 3 years is covered. My expenses also, flights, chikafu, rent, fees, zvese zviri sorted. Totenda Mwari for this opportunity. Saka tikungoti this is the last time handichauya kwamuri ndichikumbirai kuti mwana agone kutorengawo mari yemasunscreen, mari yezvinhu zvose zvinodiwa paanenge achienda kuchikoro. Ari kuenda kuchikoro muna August ipapapa. August ndirini? August ndimangwana. I think kuna na 6 ikoko ndo paanenge akuenda. Saka ndinokutsvakawo rubatsiro rwekuti whatever amount that you have tigone kumubatsira timutumire agone kuenda kuchikoro nezvinhu zvakakwana. Ndinokutendai nerudo rwamunotiratidza misi nenguva. Yangu haisi confession hayo, asi ndiri kutsvaga rubatsiro. I'm a 20-year-old girl and my name is Naomi. Things have not been easy for me for the past few months and I would like to further my education. I'm looking for a job. Ndinogara Western Cape, kuStrand. Ndiri kutsvagawo any type of a job. Chero stay in around Stellenbosch, Somerset Strand, Somerset Mall, Gordons Bay, by Helderberg. Thank you kune vachabatsira. Munchandiregererawo, I'm not a good writer. Saka vari kutsvaga employment kana kuri kuti munodawo munhu anogona kubatsira. Now my question is, yeah, but you can still do UNISA uchishanda ndete. I think that's the best thing that you can ever do. Umari kuti good evening tete. Ndiri kunyora messages semunhu ari kuda kubatsirwa. I'm a girl to age 21 in tertiary level. Zvandituma kunyora messages that kubva pakadzingwa maforeigner kubva kuSouth Africa. Mama vangu vaishanda domestic worker but basa ravo rakapera due to documents. She had little money that could help kuregister for the semester but won't cover the whole semester, so I want to get a job and help her. Pandinogonawo semwana. I'm located in Mutare and my WhatsApp number is, please do not post my number in public. Thank you. Saka kwaMutare uko mwana ari kutsvagawo basa rekuti ange achishanda part time kana kuti paweekend. Ameno marestaurant hamuna here marestaurant tibatsirewo vana. I know kuti sometimes hatigoni kuvapa fees but if you can give her a job agone kushanda achienda kubasa so that she can raise money for herself. Ndo vanhu vatinoda, people who are willing to work. Handiti guys, regai ndingoti nyaya dzedu muzuva ranhasi dzadzisina kunyatsoti rebei tichagumira panapa but Monday tichadzoka zvakare nenyaya dzedu. Ndoziva kuti paweekend panapa people they will take their time to write. Pane maaudio andakatumirawo zvakare atinenge tichinyora. Ndokukurudzirai, I encourage everyone, kana mune nyaya dzenyu dzakambokuwirai kana makamborwara mukagwirwa naShe, todawo matestimony. Titumirewo matestimony kuti Mwari akakuratidzai ukuru hwake mukati meupenyu hwenyu.
toda kuti mutitumire even nyaya dzanamai venyu kana zvakaita kuna mai venyu it's okay titumirei handiti ndichasiya nhamba pascreen papo mutumire. Mwari akuitirei zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.